basi. Hizo ndio shukrani. Hizo ndio shukrani. Tukaimaliza kwa neno. Ndio kwa neno. Marali masilo. Marali masilo. Pamsore mambo Mutasa. Ini ndio ndio simaka. Nya yangu ngie buku. Ila Mkoma ngo hapa anipa pita maka. Arikuramba ne buku. Anofana asingafana kunga alina. Buku ili wakapanana neumwe Mkoma wakatosha iko zvake. Wari wairi pasina wemunhuriba. Asi ndoda kuweza kusanangura pamasure kumira kwakaita buku tinofamba sei mudzinza redu. Buku rekwedu kana riri pane munhu ranga riri pane Mkoma akashaika ndiye unenge aine tsvimbo nebhuku ndio zvinofanira zvibara. Saka Mkoma akapa uyu bhuku akazopa uyu Mkoma ane bhuku akatorera akanga aine suppose kunge aine bhuku kwakutora iye uyu kwakushiwa netsvimbo uyu kwakupiwa bhuku vari two kungoita zvo zvazvo vakatiuda mari tsvimbo dzemumusha dzavagowadzirana. Saka tsvimbo kana munhu akafa anenge ainadzo tinobika doro kusarenda tsvimbo to the next person. Saka pakabikwa doro mumusha medu ini ndinda kanga nda next bozi madzibaba ese akanga apera saka tauteera vana vacho manje masure. Saka zvaita saizvozvo tsvimbo dzaburiswa pachena ndima iguru akanga asara murume akafa uchitaura kuti no isisu toda bhuku pana zvinofambidzana bhuku netsvimbo zvinofanira zviri pamwepo. Uyu akaramba nebhuku kuda muti pano akaramba naro. Saka nyaya iri kuita pange kuti after a year nezvimwe ndo patakazobikawo inini doro rekutambira tsvimbo dziya idzi. Saka todaidza Mkoma uye tichipangana ngetsvimbo ngebhuku riya akaramba Mkoma. Chekutanga tisati abika doro ndakambomufonera Mkoma ngatidini uye titaura ngatigadze nyaya yebhuku. Akanditi iwewe bhuku unozotora kana ini ndafa ndisa ndafa hakuna chiro chakadaro izvo ngezvakwezvo. Tazobika doro just 2 months ago muna January muno ndazobika doro manje rekutambira tsvimbo wana arere baratara kuti ivo shama uya nebhuku kuno akafonerwa anoitwa dadi uri pa ari muno mandisita papi iri abadari ndiye akafona tiri motika Mkoma tako yako mutora nari nyaya yebhuku. Anza yakapuwa ngekuti uruda kufa iwo ndinokuuraya iwo nemunhu ari kukutuma aruda bhuku muri tu munofa. Hakuna chiro chakadaro kuti bhuku rinobva kwandiri itai zvamunoita muri ikoko. Akapopota uyu akambomira kumupa chanza achiramba achitaura nyaya yake. Akazoti uyu onai Mkoma zvandiri kutaura inini ngezvemusha ngezvedzinza zvisi zvanguba uyezve ini ndatumwa ngevanhu kuti taura atingatauri tese pafoni asi ndine spokesperson. Saka ndiri kutaura kwamuri kuti chi uya itipangana ibva taona kuti zvakadhaka hapana munhu akazoenda kumutora tikaita procedure yedu yenyu yedoro rediro tapedza. Saka isu tauya kuti mutienzanise pamusoro pebhuku netsvimbo ndio nyaya yedu iri panapa. Hapana zvino ndambopedza. Yes. Ini ndakagara sama. Zita baba. Ini ndinozipita makara. Vanenge wangu. Imhuri kundimukira. Yopedza zvinhu zvavataura panapa zvisina kana nemusoro wese. Ndobva makohadzi komangu Mukoma wangu anga ari mukuru anga ari yese bo. Ndiye akati mwina ndakusira chi ndakupa kuti wewe uite sabo. Saka toda kuti ende kuna ishemedzani. Ngati tabvumirwa ishemedzani. Toenda kwa DA. Ndobva zvarongeka saizvo. Kati okay. Ndobva taenda kwa DA. Matsama paya takato pamusoro iyi ndaifunga kuti maybe zvakakosha kuti
bhuku racho renyu rinombofamba sei? Munoita family to family here kana kuti munoti mukuru to mukuru here? Ndo zvamaifanira kunga semimi sekuti ndimati muri Mukoma. Ndiyo introduction yemaifanira kutanga kutoita kuti bhuku redu rinofamba so saka ndine mukuru kana kuti rinofamba family to family ndini family yacho yaudini. Saka ndini mukuru asipo kadzigoma wangu wanga vari pamberi pangu wanga vari tu. Saka hiyo ndio wakazonitaura kuti iwe ndio wakupinda mumba yako ndiye yakupinda yababa kudiki wese wanga vari mutsimba huu azekutera yacho ungadai usiriwe ba paine umwe akatama akaenda kunoona headlines abva wazonoshaya varipo kumayo kadzi iwawo ndio wanga vafanira kugara ivanga vari kuma. Saka sister unoti iwewe imba yababa munini Tobias ndiye yakupinda. Saka iwewe ndio tafunga kuti kuita saba. Saka tinoenda kuti tinobuda ndio patatoenda vakadiye iko vakatarisa ndiyo vakatibvunza ndisa kuti iwe vakabvunza kuzi iwe chii chaita kuti mimi iwe uye nemunin'ino wekuti iwe ndakupinda kusabhuku yedu pane munin'ino wangu uye akati aiwa anga atombotaura nekuti aiwa ini ndakurwara ndaneta noda ndiri kurwara handichagoni saka ndakatarisa umba yekutera ndiyo iyi kanzi ko iwe wabva wandibvunza munhu kana achigara usabhuku kana ushe kana umambo pane procedure inofoloiwa. Pane chatinoti succession model yekuti munogara sei, kuti saida munogara iri yafa yabara kuti baba akafa mwana wake ndiye anogara, kana kuti ndeye collateral system yehouse to house, kuti inobva mumba umu yopinda mumba umu, mababa mukuru yopinda mumba munini, yopinda mumba munini, yopinda mumba mudini, ichidini yozotendera futi ichidaro. Saka ndo zvandinoda ndibvunze kuti imimi kwenyu kwamakaha munogara sei kusabhuku? ndiyo kuti mudenga rikuru kutebva nindika kusvomba haiteedzeri imba kuti vatanga ari mukovedzeka nemuteera wachimuna kutenge basa. Because kana turi mukuru pane zvinhu tu pane kuti mukuru panguva iyoyo nekuti mukuru wemhuri yachuzwa kuti ndiye da kupinda zvinhu tu zvakasiyana. Pane kuti ndiwe mukuru kumhuri dzese asi kana kuti ndiwe mukuru kumhuri yachuzwa ndomusiyano ndipo. Saka imimi kwenyu munoti mukuru kumhuri dzese here aripo nguva iyoyo, kana kuti munoti mukuru kumhuri yaita sei iri kupinda? mukuru kune mhuri dzose, mukuru kumhuri dzese. mhuri dzose. Alright, garai pasi. Garai pasi. Chekutambangula application. Pamusoro yetsangamira Munogara sei? musabhuku wedu ukitarisa makaha kugara kunoitwa usabhuku nekutorwa kunoitwa tsvimbo mumusha medu dzinofamba nedzimba. Sikuru wedu aiva navakadzi 4, saka kuerengwa kwadzo dzinobva kudangwe kusvika kwekupedzisira. Saka patsvimbo idzi dzakatofamba kubva imba yekutanga kusvika yekupedzisira. Imba yekupedzisira payakapinda papasina vana baba wese vabva vapera, nokuti imba yekupedzisira ndo pakapedzisira wekufa. Vadaro pakagarwa dare musi wa14 August 99 nababa anga asara mudiki wacho anga ari mimwe imba yepamusoro. But no wakomana chiona iwa nababa vapera. Tsvimbo iko zvine zvingachichitange kurongwa dzitange kuenda kumadangwe wazikuru wasekuru makara. Saka tsvimbo ndipo dzakaenda kudangwe rekutanga
ndepongwa raimaka. Baba wake ndo munyika, ndo rari first born rasekuru wedu. Saka dzadaro dzinofanira kubva mumba imomo dzoenda imba yechipiri. Saka imba iyi Mkoma washaika, dzimba yakuenda imba yechipiri. Imba yechipiri yakuenda ndo yaufati. Saka inofanira kutakura tsvimbo pamwe chete neusabhuku wacho. Dzikabuda imomo dzinoenda kwataingana, tsvimbo nebhuku racho. Dzikabva ipopo dzinoenda kwaMangere, tsvimbo nebhuku racho. Iko zvinezvi kutaura kwatiri kuita, kubva pekupedzisira mai wachitoripo wapenyu wakatakura tsvimbo idzi kundopa dangwe rana baba wedu isisu rekutanga anova ndepomaka. Ndiye akadzi iwewe tokutora chitora tsvimbo chete bhuku tiri kutora. Ndo pakatangisa kakutaura ipopo. Izo zvane tsvimbo ndiani? Tsvimbo dzaana Moses. Kuimba kunofana kwenda imba namba 2 kunofana kwenda kusabhuku. Kunofana kwenda kusabhuku. Saka usabhuku uri usabhuku ndio nawo waari kurambira Mkoma. Wasara nawo. Asara na usabhuku. Obva afambisa tsvimbo. Tsvimbo yetorako adzine basa. Aiwa usabhuku watora. Anditoziva kuti usabhuku nehupi nekuti kwedu unenge wachiita sabhuku netsvimbo dzacho woenda kwanofanira kuenda. Makagadzwa nani? Ndakagadzwa neMukoma mukuru. Ndakagadzwa neMukoma mukuru. Ndakagadzwa neMukoma mukuru anotera Mkoma. Panogadzwa sabhuku pane tsamba inonyorwa nemhuri, family concern letter, yekuti isusu mhuri dziri 4, mhuri yanhingi nemhuri yanhingi nemhuri yanhingi tawirirana kuti usabhuku huri kuenda muimba yanhingi. Tsamba iyoyo yatachwa handiti kuti mhuri iyoyo kwataendesa usabhuku yazotipa tsvana nhingi. Nhingi uya mafingerprints ake nechii zvo zvatachwa zvo zvaenda pabiki apo. Family tree yekugara sabhuku wacho kuti uzikane kuti mhuri dzinogara ndedzipi, kana iyi yagara after iyoyo yakupinda ndeipi, yobva yasubmitwa kuoffice kwaDDC. Saka ini ndiri kushamiswa kuti imi makagara sei, because mhuri kai kwaifanira kubva maminutes. Unofanira pane maminutes anofanira kunge atoripo elast meeting yamaita selection meeting yamunoita. Maminutes iwo anofanira kunge atoripo achitaridza kuti mhuri dzakawirirana musi wakati, mhuri dzese dziripo nechi kosei maminutes iwo asipo. Ende imi makasubmita chii kuoffice kwaDDC chakati muzogadzwe mhuri isingazivi. Because mhuri kana pasitori namaminutes ekuti mhuri yakagara musi wakati, makagadzwa muchishandisa maminutes api? Handiyatokupagona patsanangwana nekutaura Mukoma angasotauma paakaseti kechikoro vaingoti nhingi waimo webva wamuchuza, nhingi yaibva wamuchuza. Saka hapane chakazofira watiri, asi waichidzokera wachitaura. Pane two zvinhu two zvakasiyana. Pane chinhu chekuti sabhuku anofanira kunge ari sabhuku wafa, panoiswa acting, mhuri ichigadzirisa kuti pazauye nani nasubstandard, panombobatwa nani naacting. Saka imimi kana makaita acting mobva matoti ndatochigwina aiyo, maifanira kungopera saacting. Acting hwenyu hwapera mobva maita handover kuna substantive anenge akachuzwa nemhuri. Pakafa sabhuku zvakaitika here zvekuti pane akaacta akazi ndiye acting?
Hapana mambo itamadari. Hapana kama jambo ile. Hapana wewe itamadari bo. Moyo kana. Mama. Pane pamuzi kuda pacha. Pane kuwanda kabuda. Ndati makagadzwa sei musina tsamba dzemhuri. Ile ndakakuzi ndakazwa. Takuti zinoona Mr. Mkoma kwadienya kuti gadzo. Indi pano bo almost 14 ndikagadzwa kana 2014. Saka kasi muchazomira matsamba yakana abuda. Kuzokupai kuti masabu zvasiyana kuti vangu dzimutaba ndo. Akabuda ere tsamba yacho? Ndakazobira abuda. Iri. Mazimwa mapiwa chitupa chini. Right. Saka nyaya apa wana makava ndekuti murume uyu wakatogadzwa zviri pamutemo. Saka zvakagadzwa zvitori pamutemo ndezvekuti pane process inofanira kuitwa yekuti imi kana semhuri musiri kuwirirana kuti zvakaitwa ndo zviri chii zviri correct. More follow that procedure. Then mapepa ofamba ouya. Isu tozonyora tsamba kuministry. Tovataurira kuti uyu munhu akaappointwa uyu handiye akaappointwa zvisizvo. Then from there munomiswa masta. Motipa munhu chaiye. Yes. Ini ndiri mai maka, mudzimai waSabhuku Maka. Pamusoro ichangamiri. Ini ndiri muroorwa. Zvekuti ndinyasozive family tree newanogadzwa newanoita sei ndingakunyepera. Asi mambo ndauya kuti ndipupure kuti mubate chokwadi zvakaitika mambo. Chekutanga inini Mkoma akapa awaSabhuku ainzi Raphael Maka. Ndiye angane bhuku. Munhu anga ane tsvimbo ainzi Paul Maka. Ndiye anga ane tsvimbo. Urikona. Bhuku rakagara risina tsvimbo. Sabhuku kauya usina tsvimbo kana uyu zvakagadzwa uSabhuku hana kuudzwa kuti uchapiwa tsvimbo dzinofana kufamba nebhuku changamiri. Inini ndiri kuti changamiri batsiranai dai kuri kuti umboo wakakwana wakazara. Ina handina umboo. Dai vanhu ivava Paul Maka, Raphael Maka aripo ndiwo umboo wakakwana. Ava wese ava ndingati vanonyepa. Why changamiri ndiri kudaro? Ini ndiri kuti kumukira ava. Because baba mukuru anga ari mukuru kana family tree ndofunga aiziva nokuti awawana. Wakatera wacho futi aiziva family tree nokuti awawana. Iwawo wairi ndiwo hanga wana bambo. Ini ndiri kupupura chokwadi. Kana neni ndine urombo kuti ndinzi nokuti awa wakagara pasina bishi nemheremhere. Ende ndiri kuti changamiri munyasoone makore mangani. Kana neapo pakagadzwa vachitanga kuti tsvimbo dzakutorwa uya achatorera bhuku. Ini ndakambosumudza maoko ndiri musha mababa mukuru Paul pakabva tsvimbo ndikati pamusoro wana baba nanamai. Ini ndiri kutya kuti ava vakatora sei. Nguva yese wachakabva waripo hakuna chakataurwa. Iye zvinizvi mukawerenga makore acho ndofunga 13 years. Inini handirambi kuti wakakanganisa. Wakurawa kana kuri kukanganisa dai awo wechidiki kana wana mai kana wana tete wane nhorondo wakataka vanhu iwavo. Nhai kana changamiri mungaite umbowe vanhu vakagadzwa wakapiwa uSabhuku nemunhu akaita tsvimbo mungaite umbowe.
ndinotaura chokwadi, umboo vanhu vakafa unonetsa. Ndati ndibatsire baba kuti ndaona kuti semunhu hamuoni kuti amira ega, asi tikataura chokwadi chizere baba mukuru po akaziva kuti ndine tsvimbo. Uyu Rafaeri akati ndakurwara, uyu haana kukumbira. Asi apa kuti ndipupure kuti hawana kuuzwa, ini ndiri kuti kunyepa. Nokuti dai vasina kuuzwa changamire the very day wakatanga kufambisa nhau dzavo. Maita henyu ipapo. Uyu akapiwa usabhuku nemunhu mupenyu. Meaning kuti 10 yakagara haisi yake ndiye munhu akafa. Ndizvo. Ndingati ameno ndati kuti akapiwa naye. Imi masumuka bhozi mati munoziva zvinoita. Handizvo. Mati muruziva. Ndosaka tikubvunza kuti mati uyu akapiwa nababa munhu po. Aiwa kuti po. Ndiye Rafael. Rafael. Handika. Meaning kuti kana akapiwa naRafael, it means Rafael anga ari mupenyu. Rafael aimupapa kuti kudii. Akati ndakurwara handina ziva. Ndosaka ndikubvunza kuti Rafael, kana Rafael ariye angari suppose kuita chii sabhuku, handizvo, wobva achinoti panzvimbo yangu ndakuisa uyu, ndizvo muri kutaura. Maka simukaiti ndoda clarification. Pamusoro chakapiri Douglas Maka ndifunga ndiri mwana mudiki vanhu vadzikoma vangu ese muno tiri family. Nyaya iripo ndoda kutsinhira zviri zvataurwawo nemadzikoma angu. Usabhuku mukoma wangu anonzi Rafael akapa munin'ina wake, akamupa usabhuku tsvimbo dzibva dzapihwa ngwara. Saka ini ndakanyorerwa nhondo, ndiwa maikuru wangu anova mhai wangu, ndakanyorwa nhorondo pananyora pasi. Musi wafa po ngwarai ndakagadza madzikoma wangu pasi. Mukoma wangu akati ini ndine tsvimbo, munhu ada tsvimbo zimushe anobva ataura usabhuku. Ndakagadza dari mutumburi mumba kazi ayo tsvimbo ngazichendeke. Saka ndiro mudiki, ndiri mwana mudiki, otherwise ndino wacho ada kutofanana neuye mukoma wangu, ndiye ada kutouraya vacho. Kana ndafa ndakataurira handitika ndi zvo nyaya ndautsinira kuti usabhuku unoenda nedzimba. Mukoma wangu varungotambirwa, wanoenda kana kwaita nhamo, wanoenda kwaita mari, handi unobhadwa musumo, anodzika bvumba, hauzivi vanhu vekubvumba kwari kutonga kwacho haamuzikana, asi kwakaitwa mari kwakafiwa ndipo amudzika. Ndatenda hangu mambo nokuti Douglas Maka. Chandikudara ndechekuti chandinoda kuvhunza, I want this thing to be clear, because hamufaniri kuita zvinhu zvine kachitsotsi zvine chii, handiti, because Rafael ari kutaura, handiti, Rafael ndiye here angati suppose akaita sabhuku. ndiye angatori sabhuku aine dare mirai. Rafael anga ari substantive here, anga ine bheji here. ane umbo aripo wacho rumwe. mirai taubvunza asi simungaiti ini ndakamira pano inoitwa maigeredi Joyce Masangu. Takamira pano bhuku iri sekuru Rafael Mutaugwa wakati arwara, bhuku rakapiwa sazano wedu wadiki, ndiwo wakanga wakutonga bhuku iro. Tikagara kusvika baba wedu wadini wafa.
sekuru waimbuya waiti ndapiwa bhuku. Sekuru wedu wapiwa bhuku apa hawagari kubhuku kwedu, hatiwazivi kubhuku kwedu, taishaya mainputs kuarea kwedu. Saka mwana wangu mukomana ndiye wakatanga kuti sekuru tikubatsire kugadzira bhuku kuti tionewo zvinhu zviri kupiwa wangu. Saka mwana wangu wakazoenda kubasa ari kubatsira sekuru, aibva asiya bhuku kwandiri. Ndakagara nebhuku iri 8 years. Taingomudaidza chete kana paine nyaya dzotingonga tisingagoni kuti tigadzirise, toti sekuru huyai, sekuru kune zvakati, wouya vachitora zvinhu zvavo, sekuru kuno kwazodai, wouya. Asi kuti tinogara nasabhuku kubhuku kwedu, isusu kubhuku kwedu hakuna sabhuku. Alright, but unokuitira zvaduku. Ndabvunza kuti Rafero paakazopa uyu ndiye here akanga ari substantive? Ndiye aifanira kutora here? Isusu hatizivi ngoti iye Rafael wakauya kopa muzukuru ari kuti inini ndiri kugara kuMakoma, saka muzukuru chiri batsira kutonga bhuku. Saka sazani yedu ndiyo aitonga bhuku kusvika afa. Wachizopanda aiwa wanga vasina mabheji wese, kana sazani wanga asina bheji, kana iye sekuru Rafael akanga asina bheji. Asi tsamba iyi yakanga inayo anga asina wese wakanga saka tsamba yatangira apa because zvinoitika munhu kuti ndo pandandoramba ndokubvunza kuti munhu uyu akanga ari substantive here kana kuti asi substantive, because zvinoitika kana munhu arwara ari sabhuku haabvi pasabhuku nekuti adii. Asi zvaanoita pamutemo anotsvaga munhu anonzi Proxy, munhu anomuitira basa, iye akadii akagara. Asi anenge ari sabhuku ndiani? Ndiye. Asi anochudza munhu anonomumirira kumamitingi, kumaprograms ese, because iye ese haachagona kufamba kana kuti things like that. Saka ini kutaura kwamuri kuita kutaura kuti murume uyu akachudza Proxy kuti ndiwo wamubatsira basa reusabhuku, ari muchii, ari munin'ina wake, ari munin'ina wani wake. So zvazvinoreva kuti pakafa Rafero bhuku raifanira kubva ratobuda mumba mwana Rafero richienda kune imwe imba, nekuti kuna Rafero uyu anga achibatira Rafero asi anga ari sabhuku ndiRafero, uyu anga ari Proxy waRafero, ndozvazvinokutaura, asi anga ari sabhuku ndiRafero. So it means kuti Rafero paakafa uyu Proxy wake wakabva watoperera musi wafa Rafero, asi iye haana kuita izvi, wakabva aenda koopfuurira kuti pakanzi paya naRafero ita, iye wakabva atoti ndiri ndaRafero, ndobva atonogadzirisa chii mapepa, agadzirisa mapepa kusvikira abva atoakwendwa mhuri isingadii, ndomamiri akaita nyaya kuti dhiri riri pakati paRafero nabamba. Same family. Imimi naRafero, what is your relationship like? Rafael ndimbo Bakubarwa same family. Wala mwana baba wedu ndio mkoma nyingine. Saka papa saka mwetu ana wangu kuti ndio ngene anafika maida ngine katenda mumu ngati mtemo. Ichizi wati ndaka mupula sama ndina watu anapotsa. Uyu mfano atende na masa atotipinza munyazi mweza anopindira ma achikotora kana adhapa ndana. Akanitaura kuti tinoda kutokubvisa izvi sisi tine pawa. Lero zvauta kuti muraba iwo ndio ndati kuminda kuti chikopenya. Ini kune mutemo ngiri matsaba angu. Ndinogora yena kuti. Ndinowaza pakuenda kwa DC kana kwa bamba. Ama. Because ndakataura izvo vakutara izvi munyepeka. Kana imimi naRafero musiri Mkoma nemunin'ina wababa nani namai muri kwamai nini? Ndiko baba nini? Imuimba.
Asi ndiye anasaka manje. Muri yedu muimba handisi. So which means kuti kana totora nenyaya yekuti kune direct replacement hakuna because yakatomuvha kubva kune muimba ichienda kune muimba. So the question manje iri kuti kuimba kwayakaenda ndiko here kwayafanira kuenda. Ini ndio hapa kama hiyo ndio kuongoza. Katika tenda pesa ikafanywa mke. Nikaenda kuteta 14 hivi. Watu shamba utongomana na ile pesa wangu muone. Ngaje kuna mtemo. Ndio sababu da mtemo. Ndio sakandati bambo tutautayo ngezvise kuvuta kwese kwatinoda kuda kunzwisisa nekubatsira kuti tibatsire kuti paripo rei kuti pakashata. Kuti enda kana kwa mambo. Ini ndio kuangalia kwa nini ndio chikufa mandikio kwa saka hivi ndio kama kwa deni ndio kutoneso au hapo ndipo leo sio mimi ku village racho ramufana nga mutsabu muko ndo kwa muka ai no garani kwa system mungo gara kwa kile china pani kiasi saka namutsika gara mutemo ndo kama ngone sabu bukura mugara kage zero munga ndo zaje udara so ko ma to tiketi basi ngoja hapa sina wana Mkoma wangu hiyo kunipa hapo haito ndani baki wakubwa kwa ndipo hizo sipo sasa hili nje kwa mtu ndiko wangu hiyo peke wake Tora chokwa tangu kitamka maka tora chokwadi zvakaitika muti wakanzi pakubikwa doro ndikuti tsvimbo dzakubva kumba kwambuya wangu iwo vangoro rafaeli wari kutaurwa nezvavo iwa wanga wasirika wakanga zviwanga waine bhuku vanhu vakabva vagara daro vakati zvinozwa iwe munhu atapa tsvimbo unozwa kuti tano yedu semusha medu inofamba ichi munhu ane tsvimbo neusabhuku munhu ane tsvimbo neusabhuku dzimba idzi ipo imba yapo kwangu yasekuru wangu yainga iri imba yekutseka imba yekutanga chimbo dzabva zvikani ngatipechi wakaiyo baba akabva kukwekwe akati nozva zvadare takupa chimbo dzedu kumwana wedu mukuru dangoromba miri wakapa kuna baba wangu wakati chimbo kati kwadzapiwa nebhuku racho baba mukuru vakaramba wakatipa wakati ngwara ndimupe bhuku ndizvakataura bhuku nderangu ini ndoita ndiri mudzukuru mukuru ndiri mwana dangu musambe handiri bane bhuku vakabva varamba baba varamba baba akati alright kana ramba nebhuku hazvina basa inini ndogara nechi agara nechombo pakazoita makore mairi baba mukuru iwavo vakazotanga kuti kuchiya kuna baba wangu ini ndofunga ndandabva kwaranda chiri kwarari nguva yachiyungu vakauya vakanoka vakandira kuona baba ndadapo kwakarara zvikanzi ndimusire baba ndisamisa baba ndati baba murudwa nani nababa rafa zvikanzi ari sungoziva zvaari kudaro baba akamuka vakagara zvikanzi ye muningini ndauya doti tigadzise nyaya yebhuku rekubvuma ndoda ndichikupe bhuku baba wangu akaramba akatora kuti Mkoma kanotara nyaya yebhuku kwete makandi kuti musi wamaita sei mutaridapiwa tsvimbo muno handi makanzi ndipei bhuku makaramba saka ndizve bhuku kwete handimo vamukuru vakabva vakaenda pakapera kuti gari mwedzi miviri vaisvika kuma7 makuseni samtime yawe wasvika futi vakasvika futi baba ngakarara ndakamusa baba mudura munguru baba wakamuka vakatosvanzi ngwarai ndoda kuti uite mupurisa bhuku rekubvuma noti bhuku razofamba zvakanaka baba akati Mkoma ndakataura kuti munoda kutaura nenhau yenyaya yebhuku rekubvuma ndakati handiri kuzvinwa kana maura kuti zvizobatane pahuro kana nyaya yebhuku rekubvuma ine handisi kudangu budai muende kupi muende kumba kwenu iyo nhau koko bhuku racho inini makambopira neiko napita musina kuunganidza musha wese kuti pita ndakumupa bhuku ndokuti akabvunzwa mubvunze naye nababa zvikanzi akabva tiitanga mandounganidza bhuku mutaure nyaya dzenyu dzamuri kutaura idzi mutaure nyaya dzenyu idzi baba mukuru havana kuda nekuti vaiziva kuti wane utsombodziwa wakanga watoita pasi apo it's okay. Well, Donna,
nyaya yenyu haina nguva neyaureba. Nyaya yenyu ine zvinhu tu iri panyaya yeprocedure, kuti was the procedure followed or not followed. Ndo pane nyaya iyoyo, because mimi muri kutaura kuti tsvimbo nebhuku hazvisiyani. Zvinofanira kuti kune tsvimbo ndokune bhuku. So chiri kundinetsa ndechekuti Rafael paakafa kana anga ari sabhuku ndiye anga ine tsvimbo iyi. Andakamukona ndopandikuda sei, ndopandikuda kubata ipa, ndopandiri kuuya ipo pa kuti kana Rafael anga asina tsvimbo asaine bhuku. Saka how come kuti ndiyo procedure? Because even nyangwe Rafael dai anga asikadi bhuku and zvakati anchadi bhuku, iye anga asikadi futi tsvimbo, adai katika mwina ndikupa bhuku asi tsvimbo dzandaramba dzero chibva watora netsvimbo because ndo mutemo uri bhuku zvinofamba netsvimbo. Why akasiya tsvimbo nebhuku zvinongoramba zviri separate? Ndazwa pautaura nenyaya yekuti panoitwa handover yayo yetsvimbo nebhuku panobikwa doro. Ndazwa pauzi pakabikwa doro asi chakafamba itsvimbo, bhuku harina kudi kufamba. Ndosaka ndoti mubvunzo wangu uri paprocedure kuti muri kuti chii chinhu ichi ndechekuti muri kufungira here kana kuti ndo chinhu chitori modzika yemumusha. Because kana Rafael asina, because kwese nangu kuti sei Rafael anga asina zvese. Ndopane kwese nayo kana mati ndodzika yenyu and you are all in agreement with Rafael ndiata sei ndiye anga sabhuku. Asei anga asina tsvimbo nebhuku iyo inodzika yenyu pamakaha kuti bhuku neuyo zvinofamba zvese. Pamusoro zviro izvi zvakatanga kukanyika zvichibva pamba pangu. Izvo ndinoda kutizisa zita rangu ndinokirakamika zvakakanyirwa pamba pangu. Rafael iyeyo ndiye akakanya nguva iyoyo. Inini ndakabika mhamba yekuti tsvimbo dzibude muno, murume wangu angari ashaya, wouya wotoita zvawanoitazvo pakuzoti takuburitsa tsvimbo tichipe kuti wakati munhu anofanira kutambira zvinhu izvi ndiani, tinozvifambisa sei? Zvikati muzukuru mukuru wasekuru. Saka muzukuru mukuru ndiye baba wemukomana Ngwarai yabvapiwa tsvimbo. Uyu mukomana muyu Rafael wakabva panga akagara, zvikanzi Ngwarai hautori zvese, iwe ukuti watora tsvimbo ungomira netsvimbo kuti inini ndakutora bhuku. Isi tikati zvakuda kutangira pano here. Saka mutotaura kakuti Rafael even nyangwe usabhuku hwacho wanga usiri wake, hapana chachiri chake, nekuti muzukuru mukuru anga aripo patowe vanhu ndiye aifanira kunge akatora tsvimbo nebhuku rake. Saka izvozvo vamunhu nhasi tikati vatorerwa ari kupiwa ndiye uyu Moses, ndiye uri pajuti mashure make ndini aloti saka nyaya yeponde kuti chinyoresama because uyo substantive dai angari de facto tonoita tokutora de facto mangwana chaita roma 24 anoti tichienda mukati pasi muchitange mameeting muite chii mutipe chinhu chaicho. As now that is substantive, pane process inofanira kutoitwa kuti zvinhu zvenyu zvicorrective. Saka munoenda monyora tsamba, moyadhesa kuna DDC, moadhesa kwandiri, handiti moti CC chii
permanent secretary local government mochitaura zvinyunyuto zvenyu zvese kuti this is our procedure sekuti timbone chi zvinofamba zvakadai apa zvinhu zvedu zvakaresvika pakati zvinhu zvedu zvinofanira kukorrektika and we correct them in this way motipa machiita matsamba iwa then process yotanga pasina izvozvo uyu as of now ndiye anenge angosapoti kuti ndiye recognized nehurumende ndo zvamunoenda kuendai moita izvozvo moita makaita motipa then you start it from there procedure vafambisa sei zvandatotaura izvo ndo zvokudiwa kuti mochinyora zvofamba then toita mameeting navadzidzisi tosenda zvinofana kuenda then response youya toita zvokuita chitikadzi chimire zvakanaka. Asi chitarisa mambo semapirano wakaita muri kuona inini panapa pakapigwa doro kumba kuti ndio momuemberwa vamwe chapina kutonyora inini kwangu ndikabikawo mwedzi wapera uno takawa nevanhu vakanga vari mudare wakanga waripo uyu for my surprise wari kupanana vari 2 which means to be honest wakaenda kobribe pamaofisi uko pane trick dzakatamba haukamu kuti wanoenda wari 2 waipandopingana wakadaro pane vanhu vakatinga like zona rino iwewe wakaenda kuna murora kuna mainini ukatoya ndimiriro kuti ndakanga ndiripo wakaenda ukataura kuti ndanga ndiripo pakagadzwa urikuona zvese zvaita sei ndo zvamunonyora mutsamba yekuti isusu pakaitwa selection yemunhu uyu isusu as family takanga tisipo hatina kudaidzwa and hatina zvinoziva handiti mochikumbira kuti correct thing zviite sei zviitwa satopera because inini munomu nekuti ndisubstantive handichakwanisi kutimira basa vanapa hazviiti ndatode procedure that I should follow because munhu akamuappoinda nepermanent secretary saka ndoda kuti tichitarisawo isu dzakutoendawo maofisi kuti totarisawo fairo racho namakara kuti appointment yake mapepa acho akamumira sei then anza inodii inobuda kadizvo handii okutaura nyora kana manyora motipa ndokutaura nefoni basi